pamusoro Mambo Mutasa. Zita rangu ndinonzi Weston Chigumira. Ndine mwana ane 13 years mukomana akabva kupedza grade 7. Mwana uyu akaenda kumusha kuholiday patiri kumirira kuti zvikoro zvivhurwe tione kuti aende form 1. So ari kumusha ikoko pakaita mombe yepa next pedu yakadzipwa nemengo ichibva yafa. Saka ipapo hapana vanhu vakuru epo pamusha ipapo. Vanhu vakuru vari kune rimwe side, rimwe divi revillage rimwe chete. So akauya pamba pedu achikumbira mukomana vepo anonzi Sahumani tauya naye. Achikumbira kuperekedzwa kumusha kune vanhu vakuru kuti anozivise nezvemombe yakanga yafa. So akapiwa mukomana wangu kuti amuperekedze nekuti ndo aiziwa uyu mukomana wepa next uyu anga ari munyowani azivi kuti village rakamira sei. Akapiwa mwana wangu iyeye mukomana nemumwe zvemwana ari kugara pamba pedu ari kuda kutanga futi form 1 gore rinouya kuti vamuperekedze. Vari munzira kuenda ikoko vachingopfuura pamatakishop ari panzvimbo inonzi Garitsindike. Pakauya mukomana anonzi Innocent wekwamvere. Akasvika kunobata mwana wangu, akabudisa banga, akataura mashoko ekuti uyu akabereka jezi number 9 ndiye wandiri kuda chaiye. Achibva abudisa banga. Vamwe mudiki mumwe wacho akabva atiza. Iye achibva apupudikawo achibva atiza zvakare. Vatiza vakatizira pamusha uri pedyo nepazvakaitikira ipapo. Ndauya zvakare namai wacho wepamusha ipapo pakatizira mwana achisvika. Then ari ipapo mwana akanga ava kutya kuenda kumba. Achiti chitotaurirai vari kumba wouye kuzonditora. Kusvikira pavakazoperekedzwa kusvika vasvika kumba. Then rechimangwana racho baba vakaenda kwaSabhuku kuti vanonzwisisa kuti chii chaitika. Since mukomana akanga atozikana kuti ndi Innocent Mvere aita izvozvo. Vari kwaSabhuku, Sabhuku akati nyaya iyi chimiro chayo regai titungamidzane tiende kwaMvere tione kuti chii chaitika. Vari munzira kuenda ikoko vakabva vasangana naInnocent Mvere. Zvinonzi pavakabvunza Innocent Mvere munzira imomo, Innocent akaramba akati inini handifambi nebanga, upenyu hwangu hwese handitofambi nebanga, saka zvamuri kutaura izvo zvechokwadi mwana ndakaonana naye, zveshuwa ndikamubata, asi pandakapinza ruoko muhomwe handina kubudisa banga, ndakabudisa chikwama. Then Sabhuku manzwira andakaitawo panguva iyoyo vakati shuwa Innocent mazwira atinomuita ari Innocent sezita rake haangaiti zvinhu zvakadaro, saka zvaari kutaura izvi ichokwadi. Baba vachibva vadzoka kumba vachichitsanangurirawo vari kuvasara kumba kuti ndo zvaitika pamafambiro andaita. Zvinonzi mwana akatanga kuti saka muri kundiita benzi, muri kufunga kuti zera rangu rino iri handizivi kuti chinhu chinonzi banga chakamira sei. Muri kufunga kuti handizivi musiyano uri pakati pebanga nechikwama. Saka zvadaro baba vakasara pakati nepakati kuti vanzwisise kuti chamboitika chaizvo chii. Ndo pavakachizondifonerawo vachiti ndo zvaitika kunoku, saka tiri kushaya kuti nyaya yacho toigadzirisa sei. Ndikati kana zvirizvo zvaitika semazwiro andinoita, pane nyaya yekutiwo vanhu vekwamvere vanhu vamakagarisana nawo. Vanga vasatoti vandiudza kuti vazosvika nekuna Sabhuku, saka ndakatanga kuti madini kuenda kuna Sabhuku kuitira kuti vaedze kukuenzanisa ina vanhu vekwamvere, nekuti tine nyaya dzekugarisana dziripo dzatinoda kuti tinge tichitarisa nezvadzo. Akati aiwa kwaSabhuku kwauri kutaura ndatobvako, haundikundi kuziva kugara kweparuzevha baba. KwaSabhuku ndabvako, asi patabva kwaSabhuku tatadza kuwirirana
pachinhu 1 nemukomana iyeye, nekuti mukomana ari kutaura kuti inini handifambi nebanga, mwana ari kuti aiwa ndakabudisirwa banga, ndakariona banga. Saka ndo pasara nyaya yedu iri stikini. Ndikati saka chimbondipaiwo nditaure naSabhuku. Foni yaSabhuku yanga isiri kuita through. Saka baba wakabva waenda kumba kwaSabhuku, vakafona variko, ndikataura naSabhuku ranga rari chimangwana racho. Sabhuku wakati ndakazosarawo ndikaita ma-investigations angu. Zveshiwa ndakaona kuti mukomana anga achinyepa. Akabudisa banga zveshiwa. Saka zvaari kutaura kuti zuva iroro anga asina banga, akaswera achitenderera pamashops, pamatakishop ari ipapo, ane banga raakanga anaro raanga achibudisa. Saka nekuda kwekuti inini neSabhuku akandirambira, handina zvimwe zvandichagona kuita kunze kwokuti ndautongosiya zvenyaya yacho mumaoko mako kuti wochitsvaga kuti unozviita sei. Ndo kuzouyawo kwandakaita kunoku ndichida kuti ndibatsirwe, nekuti banga maziviro atinoriita chinhu chisina kumira zvakanaka, uyezve chinhu chinogona kukuwadza, chinhu chinogona kushandiswazve mune zvechiwanhu. Handizivi kuti apa banga iri pamwana wangu raakazotaura achiti mwana akabereka jezi namba 9 ndiye wandanga ndichida achibudisa banga, ranga richida kushanda pazvipi zvacho. Then ndauya kuzomangara nyaya, masamonzi aseviwa, ndakazofonerwa nehanzvadzi yaInnocent achiti tine nyaya iri kunoku, ndakanonoka kuinzwawo kuti ndo zvaitika. Saka ndasvika kumusha, ndiri kuti madini kuuya titaurirane, pakugarisana hazvizonyatsi kuita zvakanaka kuti tinge tichiendesana kumatare. Ndikati sekuziva kwandinoita zveshuwa, nyaya dzakadai dzaida kuti sevanhu vanogarisana tinge tichinzwisisana. Ndosaka takatotora initial step yekuenda kwaSabhuku, tanga tichitotsvaga kugarisana sekutaura kwamuri kuita, asi makatadza kucomplya nekuitawo cooperate. Ndosaka takazoendesa nyaya mberi. Saka inimi kana pane zvimwe zvamuri kufunga zverudzi irworwo, ndinokurifeyai back kuna Sabhuku ikoko kuti mudzoke kuna Sabhuku, ndozonzwawo zvakubva kuna Sabhuku. Then vaenda kuna Sabhuku, ndakazonzwa vakundifonera zuva rimwe chete, vari kuti tatotorana naSabhuku taapamba penyu kuti tinge tichitaurirana. Ndikati aiwa pandakurifeyai kwaSabhuku, nyaya yanga isiri yekuti muende kotora Sabhuku muuye naye kumba kwangu, asi yanga iri yekuti imimi muchiende kwaSabhuku sinzi manga murikutadza kukooperata zvakanaka naSabhuku. Izvozvi maakuyazve nemunhu akabudisira mwana banga pamba pane mwana iyeye zvakare, muri kutoedzera kutraumatiza mwana. Saka zvatingatoita, ngatidzoke kuneutral vein. Chinzwai kuti Sabhuku wakasununguka riini, todzoka kumba kwaSabhuku, totaurirana tiri kumba kwaSabhuku kana muri kuda kuti tinge tichitaurirana. So takadzoka zvakare musi weSondo, Sondo rinei rapera iri, tikasvika pamba paSabhuku. Vanga varipo hanzvadzi dzacho mbiri dzaInnocent namai waInnocent, naSabhuku wakazoti nonoke kusvika. Ndakatopfuura wari pamatakishop ipapo, munhu anombomwira zvake anga achimwira ari pamatakishop ipapo. Then tobva tachitanga kuenzaniswa. Mukuenzaniswa ikoko, Sabhuku vakangorondedzerazve mafambiro akanga aita nyaya. Then hanzvadzi dzaInnocent dzakanga dzichichema kuti since nyaya yanga yaamberi, manga madini kuti muno withdraw nyaya. Ndikati apa pese apa muri kundikumbira ruregerero imimi hanzvadzi dzaInnocent, ndimi vanhu vandakakurawo nawo, ndinoziwana nemi kunyaya dzakawanda, tinosangana makasiyana siyana. Asi ndagara handina chandakakanganisirana nemi, zvekuti pamuri kundikumbira ruregerero handisi kunzwisisa kuti muri kundikumbira ruregerero pakuti here ndimi makanga matuma Innocent. Kana manga musirimi makatuma Innocent, ndikutaura kuti imimi hamuna chamakatonditadzira. Innocent ndiye aifanira kunge achikumbira ruregerero. Ndataura izvozvo, Innocent ndo paakazouya akati ndiri kukumbira ruregerero zveshuwa. Ipapo ndo paakazobvuma kuti zuva iroro zveshuwa ndakabudisa banga. Sabhuku akati kana wakabudisa banga racho ngatibva tariona seumbowo hwekuti shuwa une banga rawakabudisa. Akaramba kubudisa banga iroro.
akati inini banga ndakatorasa, ndakasarazve ndakuti shuwa pekutanga akaramba kuti akabudisa banga, pechipiri akubvuma kuti akabudisira mwana banga, asi banga racho akabva aenda kunorirasa. Kwandiri zvakaita sekungoti akudestroya evidence. Zvakuita sekungoti pane zvaakaita izvi akaita achiziva achida hake. Handina kuzozvinzwisisa futi zvakare, asi ndakaramba ndichizonyengetedzwa kuti ndiwithdrawe nyaya tipedzere pakutaurirana. Asi chakaita kuti ndizorambe ndakashinga kuti aiwa, nyaya yangu ndoda kuti inzwikwe naMambo Mutasa ndechekuti ndakaona ndiri kutaura nevanhu vari kunegotiata in bad faith, wanga wasiri kubuda pachena, wanga wari kutamba mamwe makadzi awo ari paditi. Saka ndakaramba ndakangoshingirirawo ipapo kuti zveshuwa mandikumbira ruregerero pakugarisana, zveshuwa hazvina kumira zvakanaka kuti tinge tichiendesana kumatare. Asi pamakatisvitsa chinhu chekutanga ndechekuti makanonoka, hamuna kana kutombouya kuzokumbira ruregerero. Mwana akabva kumatakishop achiridza mhere yakazika nedunhu rese, asi imi macho hamuna kuuyawo muchiishowa inonzi remorse pachirungu iye. Hamuna kuuya kuratidzawo kuti mabatikana nezvaitika kumwana, uyezve akazotoita initial step yekuenda kuna sabhuku. Ndisu panyaya yamuri kutaura yekugarisana, ndisu tiri kutotora masteps ekuti tiedze kugarisana nemi mushure mekunga matitadzira, asi imi wacho hamuna chamuri kuita chiri kunyatsa kuratidza kuti muri senziye. Asi zveshuwa ndakunzwa ipanapa kuti makumbira ruregerero. Ndaungoti nyaya yedu ngaichiende kumberi yonzwikwawo naMambo Mutasa, uyezve wachiziva wane background yekuti makauya nenyaya, makazouya muchikumbira ruregerero pane zvakanga zvaitika, tochizoona kuti tinonzwisisana sei uyezve tinogarisana sei paukama sekutaura kwamuri kuita. Asi pane nyaya dzisina kutijekera pamaitikiro akaita zvinhu. Ndosaka ndauya pano Mambo Mutasa. Namira pamberi pedera Mambo Mutasa. Namira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvese ndo zvechokwadi. Zvinoita ndezvechokwadi. Pachaswa nemusha. Mwarari batsiro. Pamusoro yemambo indotwa inoseni mberi. Nyaya yakaitika mambo ndeyekudai. Ndaibva kubasa. Ndakanonoka kubva kubasa nderacho. Kubasa kuna basa. Tuda pane nyaya yebanga. Alright, okay. Rotungotaura kuti zvataona kuti wakabutsira mwana wake banga. Is that true kana kuti ndizvo here banga wakabuditsa here? Right mambo, ini banga ndandina ndakaribata. Asi hana kubuditsira mwana. Kana wanga wakaribata it means wanga wakaribuditsa. Ndizvo. Kana wanga wakaribata it means wanga wakaribuditsa. Ndizvo mambo. Ndizvo? Saka we are in agreement with banga wakabuditsa. And saka isusu nyaya yemamiro yakaita ndekuti issue yenyu is not customary kana kuti iri traditional. It's not. Banga is considered a dangerous weapon chisingafaniri kufamba nacho in public. Kune mutemo uripo kumapurisa wekuti ukaoneka uine chinhu ichocho une mhosva yekuti you are found in possession of a dangerous weapon. Saka kana zvakadaro nenyaya dziri mhondevhari dzekuurayiwa kwevanhu, dzekuurayiwa kwewana, zvinoita kuti vanhu vafungire zvakawanda kuti intention yako yanga iri yechii, because iwe ukazvisawo kuti ndiwe baba wemwana wauya arikudza miro ndabudiswa banga ndinhu. Intention yekubudisa banga kumwana asiri nezero newe, wausinoonetsana naye, haunoonetsana baba wacho, haunoonetsana naye, haunoita sei. What was your intention? Anoziva intention yako ndiani? Ndiwe. Asi isusu we are not dealing with that issue. Tiri kungotaura kapicture kekunze kemagarisirano ewanhu. Nyaya dzakaita senge idzi hadzipedzwi nekutaurirana makagara pasi pemuti. Hadziiti because hamuna chamune masova. Panodai deterrent measure chekuti iwewe mangwana uzive kuti banga harifambi naro. Kana ndichifamba nebanga ndinenge tapara mhosva yakati. Ende dare rino iri manje
harisina pajurisdiction na rekuti ndikutonge kuti wabudisira munhu chii banga makaisa police report here? hatina kuisa police report. Right. Takatangira kuno tiri kuedza kuti wopa kugarisana kwedu uyezve changamire ndaida kuti pane zvinofanira kubva zvajeka zvakare patakaenda kwasabhuku hanzvadzi dzaInnocent dzakati isusu tinewo nyaya yedu ndosaka tiri kuti dai tagona kunzwisisana mukagona kutiregererawo mukawithdrawa nyaya tinewo nyaya yedu semhuri yatoda kuti tiedze kugadzirisa iri maererano nebanga iri nekuti mwana wako iwewe akazotopinda hake mucrossfire asi banga iri rakanga ratengwa richida kutouraya munhu. Chinangwa chebanga changa chiri chekuuraya munhu asi munhu anga achida kuurayiwa anga ari munhu wehukama saka tichada kuzogadzirisa nyaya idzodzo kana dzenyu idzi dzapera. Right. Ndosaka ndati banga is a dangerous weapon which should not be carried around in public. Ukabatwa uine banga mumapurisa mutemo uripo. Saka ndosaka kuti kana mamusina kuisa police report endai muise police report and imimi as guardian wemwana mwana who is a minor haakwanisi kumira mukoti akazvimirira asi imimi parent ndimunoenda nemwana mwana wonotorwa statement motorwa statement nyaya yohandliwa nemapurisa because it's no longer customary, it's now criminal. And dare rinori harisitorina jurisdiction because this issue is now criminal. Saka my recommendation ndekuti mimi chibva pano chibva maenda to the nearest police station then vanoreporta nyaya iyi then sabhuku pamuri kuenda kunorepota kumapurisa anofanira kunge aripo as witness yezvo makatraya kuita kugadzirisa nyaya iyo so that banga iri rikutaurwa Innocent riri kupi. Mambo zvakaitika ndezvekudai so banga nawo ndatoriraza aiwa wakarirasa. What was the reason why wakarirasa? ndakatoshokeko mambodzi neanasika family yangu so ndatipana ukashokeka hazvirevi kuti unobva wabvisa musoro wako ubva warasa. Ukashokeka unongoshokeka ubva wadzoka futi back kuita munhu ari normal. Saka iwo chakakushoka chii kuti wangoende banga rako iwewe? Chakakushoka chii chabva chazoita ukarasa banga rako? Ndati iwewe wakashokeka banga ngerako ashokwa futi ndiwe. Chachakukushoka chii iwewe wakabata banga rako? Banga risiro munhu nderako kuti uribudise ufamba wakaribudisa. What was the intention? And intention iyoyo ndiyo yakazokushoka iwe uri pache zvako kuti pei pamuda watobatsirwawo kuti unetori nemweya uri mauri wakatoende kutenga banga. Saka mweya unofanira kubatsirwa. Saka what is important is for you to say the truth kuti no sekutaura kwako kuita kuti zveshuwa banga ndandina anditi wanga uinaro asi what was the intention yekuti ubudise banga uchibudisira mwana uyu? Mwana akanga akanganisa chii? mambo anobudisira mwana banga aitodya mengo ndichitobva kumashoko izvo vanchadozvinzwa nyaya iyi is criminal. Imi michibva ipanapa bamba endai motese moripote nyaya izvo kumapurisa. Mapurisa oita sei? Oendla chii? Oendla nyaya yavo. Asi chandikuziva ndechekuti banga iroro iwe enda wotsvage pawakarirasa because kutorirasa kwauri kuita izvozvi right now handika uri kuona kubvuma wega kuti banga wakainaro zveshe wasi wakarirasa. So is evidence manje inomira zvese zvawatotaura zvatokepswa nevanhu vese apa. Is evidence that is going to be used against you. Kuti iwe kana ungaruziva kuti banga hauna mhosva naro saka wanga wakurirasirei? Wanga uri kuyaka mengo nebanga saka chakuti uzorase banga rako chii? Hauchadi kudya dzimwe mengo futi? Mengo dzakapere. Unozikana nekudya mengo nebanga saka wakurasirei banga rako? Asi defect yekuti wakurasa banga iroro zvakubva zvakupenda black kuti wangoine kamuka intention kasiri kemengo
enda utsvage banga uende nebanga kumapurisa unosarende chii banga iroro. Asi mibambo chibva pano chiendai kumapurisa wamanoreporta this case, this is a criminal issue. Right, endai